Kukuchingamdzai kwatikuita paSlyMedia TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagwe apo patinokupai zvirongwa zvakasiyana siyana. Asi nhasi chirongwa chatiri kukupai chinonzi The Verdict is Yours. Icho chatinofambira madzimambo kumativi mana ese enyika. Mazuva mashoma apfuura takanga tiri kuMaundarweni PeDare raChief KANDEYA uko kwakabuda nyaya yevamwe madzibaba vakaunzwa kudare vachipomerwa mhosva kana kuti mhaka yekupa tsanangudzo dzainanga munhu uroyi. Rega tinzwe kuti tsanangudzo idzi dzakanga dzakamira sei kuzosvika vaunzwe kudare uko. MadziBaba wakaenda kugoma nemunina wana wabuda panza wakaenda kuchechi kwavo wakaenda kuchechi kwavo namara wabva piwa tsananguro naMadziBaba walinzi ndaona imini murume anonzi Adu akupedza ipa kunyanya yokugoma iyo ndaona mwana wako ajiwa vanokwa akaenda kumabhazuwo vanogongwa akaita ndiwo akupa kuti kusvika kuti akuparadze ikomana. Saka ndanzwa kudaro enda ndati ndinobvunzawo vamwe vangu kutaura kuvanhu chitotsvaka chikwadi kunoona kwaprofita. Ndakasvika ona wakaprofita wabva takwatoda chikwadi shuwa ndozvakatsanangura ndomudzira kuya kwaunokudza nyaya iyo. But aya vanamboipa. Akamudzira kuya ndevapedza. Fakasa. Wabuda panza. Vanakuipa saka ngatichienda isusu kuna MadziBaba vapasanure nyaya yavo. Mwe takabatana shuwa takaenda nenyama dzangu. Tasvika data kutanga ananyasa kutsanangura zvakakwana. Angoti imini dzokai ndichaita munamato anga ndichaita yandichaita kana ndichaita munamato ndichakushedzai mudzoke muno. Ndifunga takabva dzoka kunze. Nekuda kumazuva anga awanda sata shedzo ndikati tidzoke tinzwe kana tidaro kuti ndida kuuraya munhu anosvika pakufa satanzwa mamiri akaita nyaya. Ndifunga takabva dzoka. Patikadzoka kwewe MadziBaba vakaramba kuenda pamweya. Ndata tisangane mweya titaure nemweya havo karamba nditaure nenyama dai isitaura nini mweya ndione matare neso. Wasvika kuti ini mweya wangu haumanikidzwa. Nditaure nini kuti ndoita zvandinoda nemweya wangu. Saka ndifunga tatozobuda pepe yatobata ita akutiza. Ndakuendawo nekumapurisa ndakutaurawo nekuchokwadi nezvazvaitika. Tichiona mapurisa ndikwandiwa chisvitsawo nyaya kudare ino. Saka ndikukumbira kuti udare muchenesere wanhu ndawirira nehama. Mukadzi mushauri Profit. Ngirozi yakanya tukana mushemushi. Jeje masoya. Denga umeka ibvunda mushemushi ndaka kuti ibvunda sena sokuka to ibvunda ka. Kuna vayimbiri tu matutanga wasi petizwe pano zvakupisa nazvo iri kuti mweya uri pauri. Chiprofiti chakaudza ava kuti vamwe vapedza vanhu. Kana ukida topa mukana wodzoza ndimi kana isitudzinzwa wafunika kuti pana mwanzinzwa tonzwa kuti imi ndakudzi kuenderana nekuti showadi uyu muroyi. Tipe zvakazara tinzwa. Sorry. Inini baba uyu andina kumunonga kuti muroyi. Kwete. Wakamunonga kuti chini? Andina bva ndakumuta kuti muroyi. Ndeprofita mipe murudzi rwawo. Mipe showadi profita ichitiita sei? Mipe murudzi rwawo ni matsananguro andaita nemweya uchinditaurira. Ndakataurira mwana wamukoma wauya naye. Ndakatakuma ndiri mipe ndaona yasumuka mushamenyu. Mipoyo ndiri kudemese mungani. Muye pano ndikubatse tantiri kumasoko kuchechi. Ndakati dare nyora pasi tsananguro idzi. Ndiri vatungamiriri vandinawo. Ano antu omadare. Shodare nyora pasi ndetsanangudzo tawa nemweya muchena wamwari. Lodi vakutora vamwana vaka zviri nyika yese. Wakutaura isi pana kutora nyika yese. Chokwadi. Saka panguva yokuti ndiri kutsanangurira mukoma wavo nemuning'ina wavo. Ndakavatini nevakomana paguva rababa venyu. Ndiri kuona pakasumuka kampurupuri. Kusumuka kwata kampurupuri nakampurupuri kako kakafamba. Kabva kasvika pamba pababa uyu. Saka kampurupuri keka ndiri kuona kachitera kababa uyu. Kababa upi? Baba vavo hadi. Pagwara baba wako akasumuka kampurupuri kakasvika pamba pahadi. Uri mweya uchinditsanangurisa. Anditika
anova mudzimai wake akati hongu zvakaita sei izvo zvumbuku zvakanyorwa dare ripo ndane rachirora ndinonamata navatungamiri vangu saka amewabvuma kuti hongu shuwa zvakaitika izvo shoka mupuripuri kakauya shoka ndakati aiwa naye uripo fumba ukati akamupuripuri wakomana nditoneme pandaona yasumuka mudzinza iye wafi imwe mufi nezvimwe zvinhu zvakaitwa musha menyu saka ndikuda kuti muwe titibatsira tite mutero kuti mangwana kachike mazorarama musazopandukirana imi ngizonokana uroyi asi nauyo ndaona inini mangwana kumberi kumakasaitira muteuro muchapedza makunokana chi uroyi asiri nyaya yekuti kamupuripuri aka kasumuka kane mhepo imwe yakadeketerwa kumashure nevakuru venyu kusiri kundakati baba wemuru ndakati kuti ngauye kuno tibatsirane kuti mangwana wapenyu awa wasazonongana uroyi wasasvike mukukwadzana saka zvabva mukudaro vakomana vashoko rakabva raenda kuno murume kuna ati enda kuno murume zvechokwadi vakauya pamba wabva wasvika akatanga kusvika hanzvadzi yacho avanzi ndiri kubatsirwa ndiri kurwara ndiri kunzwa mumba muri kuita sei muri kubata shuwa ndabva ndamuka ndakatoneta munguva yandakapedza kungowabatsira hanzvadzi yavavo nguva ndo yatikaona ava vachitokoromoka vachidzika gomo wabva nguva wabva wasangana hanzvadzi yavo wabva uya pamba pangu akatangamira nechokunzeso kwangu nendima yangu yefocha ndipo akasvika dzati tiri kuda kuti tibatsirwe chiesori tiri kuda kuti tibatsirwe zveshuwa handina kuramba zuva iroro zveshuwa mukomana uyu takabva taenda pamweya ndavatanga kusina kuzosematsanangura ndiri kuita wai iye mhepo iyoyo mukomana akapindura akati kwose zvikusiyana nemanziro andakaita ndakabva ndatini zvikusiyana papi zvikanzi zvikusiyana baba muda kunzvenga nyaya yenyu ndakati aiwa matanda ndikuita panapa kana bhuku zviripo imi zvotochite zvokuti kana chinge zvichisiyana pamwe manziro amakaita mimi tichiendai kune vatungamiriri venyora tsananguro vakomana vandofunga panguva iyoyo vakakakavara zvakanzi aiwa nhasi isu rega timbodzoka tozouya pamukutirami kuti mozotichevedza tinyasodziwa kuti chii chiri kuitika musha medu isusu zveshuwa vakomana vakadzokomba pavo voenda pakuwa kudaro vakomana vakazodzoka vachitibatsira zvechisimba ndakati akomana inguva ndakatara ndakati inini ndichada kukushedzai vatungamiriri vangu varipo nevamwe vandoshanda navo pabasa remweya varipo pakereke nhasi ndakushedzaira nzisiya wakatadza kushedza musi wechina ndakataiwa sori zvenyu handida kunge ndakada kukufonerai nechina kwacho kuti vatonamata navo mwacho vakaenda kurefu vakaenda kubruton ndoko vakaenda kunonamatira vaya saka ndikushedzai handazokunda kukushedzai saka pa ndikukumbira kuti mondimira kumazuva mashomanini imimi mozouya tonatsa kubatsira zvakanaka tiri pasowe ndofunga mukoma wano wacho wangu akabva tarakati zvawakataura uchiti kuda vatungamiriri isusu titodarira racho ndakati aiwa nababa inde utungamiriri hwangu wenyu unonditonga pakunamata kwatoita kachinge chiita zvemweya handifanira kunge ndichizoita zvisindise zvodiwa nevatungamiriri vanonditungamirira inini nachikumbira kuti mandinzwira kuti mozouya kukereke tobasa zvakanaka kachinge mitoda kuitwa yoitwa mune zvakanaka zvakanzi ukutipedzera nguva saka ndopandakabvunza ona takomana zvisinei dare randironamata naro inini rinogona kutovhuma ndakati hwei kuno hamuna foni hamuna mari mufoni menyu vakatara vakati mufoni hamuna mari ndakati zvimatita seyangu foni haina mari ndatoona puresha yawanga nayo tita sefulumangwama ndipo ndakashedzera mukomana aiti kwaopi opamusoro pamai trifini ndipo ndakashedza opi abva adaira foni yenyu ino mari here tsano zvanza foni ine mari kuti mogota zvamukuda ndichida kuti ndibate madare angu andinomatira kuti vakomana nepuresha yanga nayo tikwanise kuvabatsira zvakanaka zveshuwa nguva iyoyo takatira kumbonyarara vakatanga kumbodhibheta nokoma akati mukoma mukuru anoba wina akatara akati ini zvamukutara kuti isu tiende kuno tishedze madare tite sei inini izvozvozvo makutondipedzera nguva izvakaiva iwe ndiwo wakataura nyaya yemhepo yababa uyu yaizodakapi vanokubatsira iwe uri ndiwo wakaitaura dai wakaona kuti iwe wautarira kurigonunga dai wakatara kuti tazoprofita kana vabatsira vamwe vauya but iwe wakaikara weganika ndiro zindobva yakutaurira kuti udza uye kuti anomhepo kuita sei yakanga yabzoda vamwe kuti vakubatsire papi saka pakuti nditinini ndakuchida vamwe wauye tichita muteuro kuti nhasi tikuite kuti handikwanisi inyaya yekuti vakomana vakava vangatara vakati iwewe ukuti nyepe ndopandakati mbondingakangana iwewe shamani ava kuti vazouya hazvizvo zvakatanga hazvisirizvo zvakakonzerwa nevakatanga vaukaudza iwewe kuti pane champupuri chasumuka kuguva rababa venyu chichibva chaenda pamba pahadhi kureva kuti pahadhi vase vakabva vati hadhi ndechi
muro yakasirwa zvino nababa kuti vazouya kumba kwako yenge isiri nyaya yekuti vakangotanga vachiti vada kushandirwa. Tikunzwana naye wakatanga waisa tsananguro iwewe dzeurwere ungoripo pamwana anga aripo ndizvoka dzazodaro dzichitaura maererano nemhepo yanomhara pamba pomunhu zvakafanana kuti ukanzi iwewe ini ndaenda uingoma wangu kwa ndaenda kumaprofita zonzi pane mhepo yasimuka kubva kumusha kwenyu kubati yasvika kunotenderera pamba pamukoma wenyareza apo ndikurwarirwa ndini handiti vanhu varipo vanongofunga kuti chi reza ndiye ane mhepo ike iri kutendera pamba pake handiti ndizvo. Saka vanhu ava iwe usaenda zvako kupressure usaende kupressure yakazoya nevanhu pressure inge yaya kuda kutourayisa uyu nokuti hama dzake dzenge dzisiri comfortable dzenge dzisisafara nenyaya yemutsananguro. Toda kubata pane tsananguro dzemhepo dzasumuka ndizvoka kuti iwe mematsanangurira mukaita ava vane hama dzavo vane mwana ari kurwarirwa dzenge dzichibata kuti uyu ndiye muroyi kana kuti ndiye ane zvinhu zviri kukonzera kana kuti zviri kubva kusirwa nababa wake sezvo vakafa ndo pane nyaya ipapo uku kupressure uku musakubata zvenyu maningi toda auku kokutangira nyaya pana pangu patida kubvunza nawo shamwari ndambobvunzawo neabereki mubvunzo chedu mununua nawo shamwari kana munhu achinge akapotewa anoziva here zvinhu zvaanenge ataura kana mudzimu mumusha uri kutaura dambudziko riri kuitika pachivanhu chedu handiti unozoti waenda woziva tsananguro dzawakatsanangura here mweya ndizvaunoitera kuti iwewo kana uchitsanangura unenge uchiziva zvaunenge uchizotaura mangwana kana uchinge mweya waenda handiti pamunoti ubata mweya ndi unotoimbira wobata kangoni ngoni dzotanga kutiridza kana nonhingi ndimi dzenyu handiti wotsanangura zvaunotsanangura mweya waita sei woenda nditi. Saka iwewe ndozvauri kutsanangudza nozvawakaita zvikufambidzana here apapo nyaya dzakona toprofita panyama kana kuti pamweya ipapo ndo panogona kubatsira dare rino kuti tigonofamba zvakanaka ipapapo ukatsanangura kuti mweya wako iwewe ndo nyama here ndiongirozi here wotitsanangurira dare roziva kuti shuwa zvauri kutsanangura izvi ndizvo zvinofamba zvakasvika ngoni kana nyama yakaneta asi wakadana mweya unosimbisa nyama uchitsanangura tichipfudzira mberi zvekutaura matauri aringa nareta zvaanoita asi tiripo panguva inei ari pamweya here kana kuti ari panyama